Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 oreplya arapels asi asanganisa nani na Voltz munyaya yacho. As we all know, Voltz ane zvaanyora asi Holy 10 anopindura manje akanyora kuti my sons, akaisa picture ya Voltz ne arapels. Ndo nyaya yatauya nayo guys, asi vanhu vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti the real definition of violence vachireva zvataurwa naHoly 10. Vamwe vakati thank you for reminding them. Vamwe vadedzera kuti vaudze vana vadika. Vamwe vakanyora kuti dirty holy. Vamwe vakanyora kuti unodena vachireva kuna Holy 10. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vakanyora kuti hip hop it's about pride, this self-proclamation and self-praise. Holy 10 is doing that. Ndozvataurwa nevamwe. Vamwe vadedza kuti bamunini kama kudena imimi. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vataura zvakawanda. Vamwe vadedza kuti Holy 10 wakuita pride manje, wane pride too much. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati you gotta love Holy 10, sense of humor. This man is hilarious. Ndozvataurwa nevamwe vanhu. Vamwe vakauya vakanyora kuti right, mufesi anodena uyu. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana guys. Vamwe vakati mufesi uyu anoda zvinhu zvedrama. Asi varipo vanga vachiti vadedza kuti Holy 10 ndizvo. Vamwe vanga vanyora kuti he understood the assignment of being a hip hop artist. Ari kugona basa rake. Vamwe vanhu vanga vachinyora zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti arapels muzukuru wako mwana wa Voltz. Vamwe vakati father of violence vachireva Holy 10. Vamwe vakati father of zim hip hop. Vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakanyora kuti Holy 10 violence too much. Vamwe vakanyora kuti rasta apa munosaiza big time. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vataura zvakawanda. Vamwe vati mayarutsa mudhara. Vanhu vanga vachitaura vakati, vamwe vakati hip hop is in safe hands at team Holy 10. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vari kutaura zvakawanda vachipraisa zvataurwa naHoly 10. Asi aripo mumwe uya akanyora kuti matama anenge munopedzisa mega amabridge. Ndozvataurwa nemumwe munhu anga achiuya anga achityotuka Holy 10. Saka ndo nyaya yanga ndauya nayo guys, kuti ndikuudzei kuti Holy 10 azopindura zvaita zvataurwa naarapels. Asi manje azovaita vana vake akati my sons. Saka varipo vateam Holy 10 yafara zvikuru payanzwa zvakadaro. Of which munoziva guys, varipo vamwe vanhu vanga vachinyora kuna arapels vachidedzera kuti aiwa Holy 10 usapindure mufesi arida kutrenda nenyaya yako. Asi manje Holy 10 azouya akapindurawo. Vamwe vadedzera kuti aiwa hip hop is in safe hands, team Holy 10. Thank you so much. Don't forget to subscribe. I'm out.